Nengirikini nama gaudensia murora. Ah, chimbodi tengera wawa murora. Ah, ini. Ah, shua shua deta wawo kupanga kudai wakauya murora. Ah, usadaro funga zvinakana mbokufita ya machuma. Ai, wati bidapa imbodi tengera wawa nibonya utsapa huru. Ah, amuchaona manje. Maita basa iwe. Regadi yacho puruda. Aita basa machuma iwe chirera nhirira neshirikadzi eka ndokuti kugona kudai hauchaona manje ukadai neni tewirira asi ndokuti ndigonera ikoko tinewirirana manje kana metsi yacho yadai nengirikiri nhatira iwe turaimo uya kuno iwe uya kuno chitubu chorusipiti chauya kaichi ndoda kuti ndikutume muzukuru uende ukanditengera hwawa ndimbonyatsokurangarira vamwe ndimbonyatsokuuranga vamwe vachiurangarira netubhegi adaka hanzi ukaona mba mako usina tubhegi kuti twedhayasipora gadzirisa ukama hwako nevanhu ndinato twangu hobho ndakatitumirwa kana sadza mazai anga achiri kujoni hanzi ukaona mba mako usina gadzirisa ukama hwako nevanhu nengirikini nhaturai nekamukasa inato naiwe turaiwe uya kuno ndida kuti uende kunonditengera hwahwapo funge kateta puwa mari nambo yako mbonditenderaika ndapuwa kati mbonyautsa pahuro regati mboudzati nengirikini pamari nango unoita mariya aiwa enda pacharehwa uripo hwakashipa unoita madhora 50 nenda mesina nengirikini ayusuf unoita madhora 25 $5 4 makoti $5 makotsi anenge ari 4 pachare hwapo hwakachipa hwahwapo anenge ari 4 dhora chikakure dhora 25 kureva tari tuka inenge iri $2 $5 saka tikadai apa nhasi tombonyatsokurangarira kudai tikadai apa anenge a 8 makotsi kai inenge iri $10 handiti $10 8 makota apa saka kureva kuti apa pari kudiwa nengirikini uyo ngaende mugaraji atore mamwe manengirikini mabhotoro tibonyatsokuhuma memwari toti chaatuma koti ka 3 makoti ka 4 makoti tikadai obva ati 5 saka kureva kuti kwasara mamwe 3 maempi pinda mugaraji utsvage mamwe maempi matatu mugaraji umu utenge kasoraga wanza unetenga kasoraga izvezvi ndikasvipa matapa kukadzoka oma ndiri kukubhurai kukukindisa izvokuti o mari ibatisisa mari isamuhomu homwe ikiyo izvenzwa kuti mari yadonha gogo yazedai fanika ana yusufu vanotange vane kanda raundi kavakati dai vanenge vatengwa zvambaa yusufu hamusi kumuziva maegao yusufu uyu muchamunzwira kuti aenda amaegao de uhandibvira nekupi muroora waita basa ndombonyatsokunyavisa pahuro ndombonyatsokuhumwa nhasi hanhasi unendiona nhasi ndaifanira kutebuda gota nekuhumba ndokunonzi kugona kao munoziva kuti amai gaudensia vana ava pamunenge musipo hondo yandinorwisana naye vana nerwa hondo hombe pano shuwa ndikauya kudai asi maifanira kutoti mama ngatimboendai kugovhu club mombone aiwa kana kodaenda risina kukumbira ga aiwa maita basa magurachi matari yana ane bhati murungu akuitire zabwini mwari vakuitire zvakanaka aiwa waita basa amaigaudensi tombonyatsokunyavisa pahuro hamuchaona mani nengirikiri nhaiwe fonera amai koniradhi vaudze kuti hanzi uyai amaigao akauya asauyira timbotudubura ka nemapisiro akuri kuita kudai uchinyatsotonhorera kudai endai pacharehwa munoenda pacharehwa musaende pamari rangu apo une dhura endai kwacharehwa kumhiu netenga hwawo pacharehwa wakachipa dhora 25 munopinda mucomplexi zvamurivi mugava chiti hei gogo ndinokubhurai kurumidzai tirai ndikasvipira mataya ka mukadzoka mataya aoma mucharimwa dororo mukaripedza munhu kurumidzai kasira izvi zvimire mambano waona zvandaitirwa namai gaudheni tarisaone maempi wazoona zvandaitirwa namega utotenga hwawo dzidza pamuonde zvaitwa nembi yakwe zvandipi uri kuzviona
ndozvezvandinenge ndichitaura zvino kuti kana ndichitaura kuti kune maservice provider ndinenge ndisinganyepi. For example, you see pamberi pako pevanhu vako. Aiwa ndinenge ndichitaura naye zvakamaunit kutamba zvangu. Asi hanzi chii kugara nakaona dzimabe ako. Rume ribodza rikombe churu. Asi iye hasate zvoo. Ndiri kuedza kutsanangura zvangu pateichitaura nawo yemaservice provider. Kune machief, kune maservice provider, maservice provider ari machief zvakati. Ukangodaro chete what is here Frank? Rauri, if you want to upgrade in that level, you have to overtake someone. Maita basa amachuma iwe, chirira nerira iwe, nerira neshirikadzi. Endai akomana chikasi.